Makadi vana vaMwari, nhasi tine chidzidzo chakakosha, chidzidzo pamusoro pemunembo wechikara inova mark of the beast. So nhasi tinofana kuidentify the beast. Tapedza kuidentify the beast tobva taidentify mark of the beast. Alright, ngatimbopindai pa3 angels message yengirozi nhatu kuti iri kutaura kuti kudii. Pamessage yengirozi nhatu pari kupiwa warning kuvana vaMwari pamusoro penyaya yemark of the beast. Revelation chapter 14 verse 7 inoti, akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidze, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika nemakungwa nematsime emvura. Panapa ngirozi yekutanga iri kukurudzira vanhu kunamata Mwari chaiye chaiye. Vana Mwari vakawanda mukati umu, nekuti Satani ndiMwari anotodawo kunamata. So panapa ngirozi yekutanga iri kukurudzira vanhu kuti vanamate Mwari musiki akasika denga nenyika. Message inouya pangirozi yechipiri pavhesi ya8 inobva yati, ipapo mumwe mutumwa wakatevera achiti, rawa Bhabhironi, guta guru rakanwisa marudzi ose waini yekutsamwa kwoupombwe hwaro. Ngirozi yechipiri iri kutaura kuti pasi rino radhakwa neBhabhironi yadhakisa vanhu, nokuti Bhabhironi yacho yatowawo zvekare. Message inobva kungirozi yechitatu inobva yati iyo, ipapo mumwe mutumwa wechitatu wakatevera achiti nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho nekugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwa waini yekutsamwa kwehasha dzaMwari isina kuvhenganiswa, uye uchatsva nesuferi ichabva pamberi pavatumwa nepamberi pegwayana. So nyaya yemark of the beast haisi nyaya yekutamba nayo hama dzangu, inoda kuti tingwarire kuitira kuti tikangwara hatizowanikwe tichireceiva munembo wechikara kana kuti mark of the beast. Alright, tichienderera mberi kuti nyaya yedu inyatsobuda zvakanaka, tinyatsoinzwisisa, tine zvinhu 4 zvatinofana kutsanangura. Chekutanga tinofana kutsanangura kuti matems matatu anoshandiswa mubhaibheri anoti seal, sign nemark akambomira sei, nekuti mubhaibheri tinoona kuti Mwari vane chisimbiso chavo inova seal, then Satani ane mark yake inova munembo. Tabva ipapo tinofanawo kuziva kuti chinonzi seal yaMwari chii. Taziva seal yaMwari, tapedza kudaro tinofana kuidentify kuti chinonzi beast chii chakatsanangurwa nebhaibheri. Tabva ipapo kana taziva kuti beast chii, tava kuchinoidentify nekuziva kuti mark yacho yeThe beast chinombova chii. Alright, totanga parelationship iripo, kana kuti zvimwe madyidzaniro anoitwa nemashoko matatu anoti seal, mark kana kuti sign akamira sei. Romans chapter 4 verse 11 inoti iyo wakapiwa chiratidzo chokudzingiswa kuti chive chisimbiso chokururama kwokutenda kwaakanga anako asati adzingiswa. Panapa vhesi iri kutibuditsira pachena kuti chisimbiso nechiratidzo chinhu chimwe chete. Sign neseal chinova chinhu chimwe chete. Regai tiverenge nemuchirungu unogona kududzira zvinenge zviri nani. Inoti iyo, and he received the sign of circumcision, a seal of righteousness of the faith. Alright, tinyatsoona kuti panapa kuti a sign ndiyo seal, so hapana kupokana, sign ndiyo seal. Alright, tukaenda kuna Ezekiel chapter 9 verse ya 4 iri kutaura iyo pamusoro pemark. Zvinonzi izvo, and the Lord said unto him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and set a mark upon foreheads of men that sigh and cry for all the abominations that had been done in the midst thereof. Panapa tiri kunyatsoona kuti Mwari vati ngapaiswe sign pahuma dzevanhu, zvakutoreva kuti sign, seal and mark mawords anogona kushandiswa interchangeably. Munembo, chiratidzo kana chisimbiso, mashoko anogona kushandiswa achichinjaniswa. So apa tanzwisisa vana vaMwari, zvakureva izvo kuti sign neseal yaMwari zvichange zvichireva chinhu chimwe chete. Kana kuri kunzi sign yaSatani imota, even yaMwari inenge iri motawo zvakare. Kana kuri kunzi
saini ya Mwari Eve ya Satani inenge iri Eve, kana saini ya Mwari riri gore nesaini ya Satani rinenge riri gorewo, but zviviri izvi zvinenge zvakasiyana. Pane zvinenge zvichimiririra zvaMwari, zvimwe zvichimiririra kwa Satani. So mawords aya anoshandiswa achichinjaniswa, right? Ngatichiendai tinoona kuti chinombonzi seal chii, because tikufana kuziva ka seal yaMwari. Seal chinombori chii, macomponents anowanika museal anombova api, right? Paseal tikatarisa mukurarama kwatinoita munhu nemunhu, especially mabasa anoshanda mabasa, everyone ane stamp yaanoshandisa, ndiyo seal yake iyoyo. Paseal panofana kuwanika zita remunhu ane seal iyoyo. Tabva ipapo tinofana kuwana title yake, kuti anonzi title yake inonzi chii. Tabva ipapo tinofana kuona neterritory yaanotonga munhu. Ngatipe mienzaniso. Istembi yepachikoro inenge yakanyorwa kuti topase mienzaniso. Agrippa Machado ndiyo chii, zita remunhu, ndiyo zita remuridzo chii, seal. Title yake headmaster, handiti yatitle kai. After title, territory yake yaanohedha saheadmaster Maruta Primary School yatokwana chemudhibho chepachikoro, yatokwana seal yani yemunhu. Tinogona kutaura topa semienzaniso Inspector Goto ndo zita handiti. After that toti title officer in charge. Officer in charge wekupi, territory yake ichi Mashonaland East Projects yatokwana chi title. So seal yaMwari inofana kunga ichiva nezvinhu zvese zvitatu izvozvo: zita raMwari, title yaMwari neterritory yaMwari. So zvinhu zvikakwana zviri zvitatu toziva kuti seal yedu yadii, yakwana. Hebrews chapter 10 verse 16 inoti, this is the covenant that I will make with them after those days, said the Lord. I will put my laws into their hearts and their minds I will write them. So Mwari vari kuti ivo vachaisa mirayiro mukati memwoyo yedu. Kana yaiswa mukati memwoyo yedu, mirayiro iyi tichaifarira. Kana yaiswa mukati memaminds edu, mirayiro iyi tichairangarira nekuitakura kwese kwatinenge tiri. Alright, paGod seal apa takuda kuona kuti nyaya yeGod seal, seal yaMwari yakamira sei. Mwari vanombotiwo kudii? Pane eni reprofesi iripo pamusoro peseal yaMwari. Revelation chapter 7 verse 2 inoti, I saw another angel ascending from east, having the seal of the living God, and he cried with a loud voice to 4 angels to whom it was given power to hurt the earth and the sea. Revelation chapter 7 iri kutaura pamusoro pekuti mutumwa akaonekwa anga ine chisimbiso chaMwari chaanga ainacho maoko ake, akamisa 4 angels kuti ambomira kutambudza nyika negungwa, handiti kuti mutumwa uyu atange aisa chisimbiso pavana vaMwari vese, handiti. So zviri kureva izvo kuti chisimbiso ichi chinofana kuiswa. Pakashaya chisimbiso pachaMwari pamunhu, pachawana mukana wekuti munembo wechikara upindewo. Alright, saka seal yaMwari iyi inoiswa chirudzii. Isaiah chapter 8 verse 16 inoti, bind up the testimony and seal the law among my disciples. Nechirushona inobva yati, sunga chipupuriro, namatidza mirayiro nechisimbiso pakati pevadzidzi vangu. Zviri kureva kuti pamitemo ipapo ichanamatidzwa mukati mehana dzedu nemukati menjere dzedu, ndipo pane chisimbiso chaMwari ipapo. Saka paya pari kunzipo Mwari vachaisa mirayiro yavo mukati mehana dzedu nemukati memwoyo yedu nepfungwa dzedu, zvichingoreva kuti ndipo pachange pachiswa seal ipapo. Pamutemo yaMwari ndipo pane chii? Pane seal. So tine here mutemo waMwari unokwanisa kumira seseal yaMwari. Ezekiel chapter 20 verse 12 inoti, ndakavapawo masabata angu chive chiratidzo pakati pangu navo,
kuti vazive kuti ndini Jehovha ndinovaita vatsvene. Zvanzi chive chiratidzo pakati pangu navo. Muchirungu inobva yati iyo moreover also I gave them my Sabbaths to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctifies them. To be a sign. Sabbath is a sign. Ngatienderere mberi pavhesi 20 inobva yati masabata angu ngaave matsvene kwamuri, chigova chiratidzo pakati pangu nemi kuti muzive kuti ndini Jehovha Mwari wenyu. Sabata rinofanira kuita chiratidzo pakati pemunhu naMwari wake. In English inobva yati hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that you may know that I am the Lord your God. MaSabbath ndo sign between vanhu naMwari wavo. Alright, regai timbodzika nemutemo weSabata. Timbodzika nawo zvishomanani. Timboona kuti pamutemo iwoyu tine here patiri kuona mutemo weSabata uchibudisa maelements matatu edhisiwo: zita, title neterritory. Exodus chapter 20 verse 8 inoti, rangarira zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene, ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuyo zvako kana mweni wako ari mukati memasuo ako. Vhesi ya11 inobva yati, nokuti namazuva matanhatu Jehovha, element number 1 zita ramunhu, akasika, element number 2 musiki, denga nepasi nemakungwa yava territory. So tazviona panapa kuti siu yaMwari ndiyo chiSabata. Zvabva zvatsigirana nani naEzekiel chapter 20. Alright, ngatichiendai pabeast now. Ngatitsvakei ma-identifying characteristics of the beast. Number 1, beast iri rinonzi rakapiwa power neThe dragon. Tinoziva tese kuti dragon ndiye Satan. Alright, ngativerenge kuna Revelation chapter 13 verse 12. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe netsoka dzacho sebere, munomuromo wacho somuromo weshumba, shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo choushe namasimba makuru. Identifying characteristic number 1, that beast rakapiwa simba naSatan. Number 2, beast iri it's a system of worship. Haisi mhuka, a system of worship. Revelation chapter 13 verse 8. Vose vanogara panyika vakachinamata, ivo vasina kunyorwa mazita avo mubhuku yeGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Zvakutoreva kuti isystem yeworship, because chikara ichi chichanamatwa. So it's a system of worship. Number 3, chikara ichi chichaita blasphemy against God. Alright, Revelation chapter 13 verse 6 inoti, chakashamisa muromo wacho kuti chimhure Mwari nekumhura zita rake netebhenekeri yake naivo vanogara kudenga. Right, sign number 5 inonzi the beast shall reign for 42 months. Muchiprofita tinodzidza izvo kuti 1 day inorepresenta 1 year. Handitika. So pana pari kunzi 42 months. 42 months tikadzisa ari madays anoita 1260 days. Saka chikara ichi chichatonga for 1260 years. Revelation chapter 13 verse 5 inobva yati, ipapo chakapiwa muromo wokutaura mashoko makuru nezvokumhura, chakapiwa simba kuti chizviite mwedzi ina 42. Ezekiel chapter 4 verse 6 inobva yati, zvino wapedza mazuva awa uvate pasi norutivi rwako rworudyi kuti utakure zvakaipa zveimba yaJudha
ndakakutarira mazuva ana 40. Zuva rimwe nerimwe rakafananidzwa nefananidze gore. Ndozvotaura Ezekiel chapter 4 verse 6. Saka chiprofita chese panzi day represents year. Saka chikara ichi chakapiwa 1260 years chichitonga, right? Ipapo ndo patichaona a deadly wound chauya yobaya musoro wechikara ichi. Alright. Number 6, number of its name, it's 666. Revelation chapter 13 verse 8 inoti ndipo panokuchenjera unoziva ngaaverengi chiverengo chechikara, nekuti chiverengo ndechomunhu. Chiverengo chacho ndi 666 663. Alright. Ngatichipindai tione kuti mafeatures 6 ataverenga tine ene religious system inomhura Mwari, ine 666 yakarwa nevatendi vaMwari kakunda. Tinayo religious system yakadaro. Alright. Religious system iyi, yes, tinayo, is Roman purpose. Roman purpose. Alright. Ngatichionai feature number 1. Nekuti Roman purpose yakapiwa simba naSatani. Muna 1538 AD pane Roman Emperor ainzi Justinian akapa Pope Vigilius number 2 both civil and religious power. Iye akutama akuenda akasiyira Pope Vigilius number 2 simba nekutonga nyika, nekutonga chii. So nyaya iri pana, Pope was a religious leader, akapiwa power rekutonga nyika the worldly power. The worldly power inotongwa naSatani, nekuti Satani ndiye badzi ari kutonga nyika ino pasi rino. So ukana wapiwa mapowers ekutonga nyika ino, it's direct from the devil. Alright. Ndiri pa number 2. Pakunzi this power yakauraya vanhu vakawanda. The Roman purpose, but Roman Catholic yakauraya vanhu vakawanda wende vatendi vaMwari. Tikatarisa mabooks ehistory zvinotoratidza zvega kuti the purpose yakauraya more than 50 million yevatendi. Munhu wese aingozama kuita go against the religious power, the purpose, it was certain death. Ndo zvaitwa nemagladiators basa ravo, vaiuraya vatendi vaMwari. So pakuuraya vanhu, feature number 2, the Roman Catholic iripo ipapo. Number 3, the blasphemer. Alright, ngatichibatai panyaya yeblasphemy. Chinombonzi blasphemy chii? Blasphemy, it's when someone, munhu wozvake, achiclaima kuti ndimwari. Tikatarisa title ya Pope yaanozvipa, anozviti the Vicar of Christ or Vicar of God or His Holiness kana kuti the Voice of God on earth. Zviri kungoreva arongoreva kuti iye ari kuzviti ndiye Mwari pano pasi. Saka it's blasphemy. Blasphemy number 2, kuclaima kuti anogona kuregerera zvinhu. Izvo tinozviwana kuna Mark 2 verse 6 to 7. But iko kuRoman Catholic iriko here system yekuti pane anoti anogona kuregerera zvinhu. Tikatarisa the Roman Catholic yakatopawo mapriest avo simba yekunzwa zvivi zvevanhu vose vanouya kuconfession vachitaura kutadza kwavo, then vachiclaima kuti ivo vanodi vanoregerera zvinhu, of which Bible panapa rinobudisa pachena kuti that's blasphemy. Alright, tochienda pafeature number 5. Feature number 5 iri kutaura pamusoro pekuti chichata reign for 1260 years. Alright, ngatitarisei the Roman Catholic yakararama 1260 years. Iri kunziyo payakapiwa, payakata get into power, it was AD 538 payakapiwa that seat nani na emperor weRome. Then the purpose yakaita rule the world, ichiuraya vana vaMwari, ichiita zvese everything up to 1798. Up to 1798 Napoleon ndo paakatumira general wake anonzi Grecian akanosviko raida Italy akaisa Pope captivity. The same year Pope ndo raakabva afa.
akabva afira pai mucaptivity. Kana tichirangarira kana tichiziva kana kuchinzi pane hondo, nyika inonzi yadhifitwa kana anoitungamirira aurayiwa. Panapa kana pope paakanzi afa, it means the Roman papacy but the Roman Catholic yakabva yaita chii? Yakabva yambomira. Tikatarisa makore ari ipapo kubva pakapiwa pope civil and religious power from 538 AD to 1798 paakazobatwa akafira mutirongo, pane 1260 years. Bhaibheri riri so accurate ende rinoshamisa vana vaMwari kuti ndizvo here izvo. Alright, handi pafeature number 6. Feature number 6 pari kunzi number of the name inova 666. Alright, tikatarisa zita rapope name raanozvipa anozviti vicar of God. In Latin, vicar of God. Inenge ichinziyo vicarius filii Dei, ndo zvinoreva vicar of God in Latin. Alright, vicarius filii Dei, tikatora mawords matatu iwayo vicarius nafili nadei, tomatora each and every letter torisa in Roman numerals. For example, ngatorei pakati vicarius, v value ya v ndi 5, value ya I ndi 1, ya C ndi 100, A haana value, R haana value, I haana value, V kana kuti U ndi 5, S haana value. Tikaedha manumbers payo anotipa 112. Then fili F haana value, I ndi 1, L ndi 50, I ndi 1, I ndi 1. Tikaedha manumbers payo anoedha up to 53. Dei D anomirira 500, E haana value, I ndi 1, anoedha up to 501. Tikaedha 112 plus 53 plus 51 tinowana 666. Is it a coincidence? Haisi coincidence. Kana mati coincidence then Bible zvava pachena kuti the beast is the Roman Catholic Church or the Roman papacy. Ndochi the beast. Alright, now ta-identify the beast yedu, takuziva kuti the Roman papacy is the beast. Iyo mark ye-the beast yacho chinombova chii? Tamboona kumashure kuti siu yaMwari inova Sabata. Ko mark ye-the beast chinova chii? Kana siu yaMwari riri zuva, it means yo mark ye-the beast izuvawo zvekare. Handiti? Saka tione kuti mark ye-the beast chinova chii. Ngativerengei mumabooks avo eThe Roman Catholic zvaanotaura nezvavanotaura vega. Tisatore mashoko evaridzi tichivaita edu, ngatitore mashoko avo avana mbune varidzi vavo. Pane bhuku ravanotiro Roman Catechism. Roman Catechism rinovara vanodzidzisa navo pachavo maramba, rinobvunza mubvunzo wekuti which day is the Sabbath? Nenichishona richiti nderipi zuva rinova Sabbath? Answer yavo musembo vanoti Saturday is the Sabbath, meaning to say mugovera ndochi Sabata. Zvikanzi nemubvunzo zvekare musemubhuku iroro, why do we observe Sunday instead of Sabbath? Zvikanzi answer yacho, we observe Sunday instead of Sabbath because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Vari kutaura vega pachavo kuti vakabvisa kukosha kwesabata nesaturday vakaniita Sunday, meaning to say ndo day rani ravo. Alright, iwo pakabvunzwa mubvunzo zvikanzi question, have you any other way of proving the church has the power to institute festivals of Christians? Answer zvikanzi had she not had such power, she could have done that, in which all modern religionists agrees with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Our Sunday bhuku rakanzi Our Sunday Visitor, rakanyorwa 5 February 1950. Zvikanzi the church is above the Bible
and the transference of Sabbath observance is the proof of fact. Vari kuzama kutaura the Roman Catholic ine simba rekuchinja zuva from Saturday to Sunday, and kuchinja kwavakaita ndo proof yacho iyoyo, ndo vari kutaura vega. Hatisi kusatore mashoko vaiti pataura isusu, ivo ndo vanotaura vega kudaro. Zvikanzi of course the Catholic Church claims that the change was their act, and the act is a mark of the ecclesiastical power and authority in religious matters. American Catholic Quarterly Review, January 1883, verse 10. Saka panapa kutaura kuti change of Sabbath from Saturday to Sunday ndo maki yemasimba ake panyaya dzekunamata. Saka vari kutaura vega kuti maki yedu ni Sunday, tasakachinja Saturday to Sunday, saka ndo maki yavo. Saka mark of the beast is the Sunday worship. Muri kuzvibata vana Mwari, munombozvibvunzawo here kuti sei vanochinamata mazuva maviri, Saturday neSunday? Rimwe lesson for another day. Process yakashandiswa the beast kuchinja Saturday to Sunday iva madays worshiping. Alright, toenderera mberi. Tine vakawanda vanonamata on the Sunday. Does it mean vatodziva the mark of the beast? Answer, it's no. Mark of the beast haisati yareceiva anyone right now. Ichareceiva mark of the beast kana that Sunday worship yava kuenforcwa, yava kumanikidzwa kuti munhu namata on the Sunday or face death penalty. Kana zvadaro pamazuva anotevera, then anenge atambira that Sunday worship akureceiva the mark of the beast. Anenge aramba achiti ndotevera the Sabbath, siyo yaMwari, anenge aine siyo yaMwari, ndo vaya vachachekwa havo musoro vakamirira kuenda kudenga parumuko. Vana vaMwari, ndo zvanga zviripo izvi. Decree ichaiswa nekuti chikara ichi rangarira kumashure uko muchiprofita makatonyorwa kuti chikara ichi chakabayiwa a deadly wound chikachange chafa, asi chichamuka, vazhinji vachashandisika nacho. Right now the Roman Catholic yamuka, ende Pope ari kutonga pasi rese right now, haisi secret. Madzimambo enyika vari kungoendako vachinonoblesswa naye. Izvezvi matalks ari kuitwa pakati peUkraine nana Russia, Pope ndiye ari kutonga. Iyo ICC, International Criminal Court, iriko muzuva ranhasi, iyi court iri under the Roman Catholic, ndo vari kutonga, ndo zviripo vana vaMwari. Izvezvi the Sunday law iri kugazetwa, iri kutangira kuAmerica, ichange yakuenforcwa pasi rese. Saka inguva yekuti tizive chokwadi, tidecide tiine ruzivo rwakakwana kuti ndava kusarudza kuenda kwaMwari here kana kuenda kuchikara. Vana vaMwari, ndinoye vanhasi tadzidza. Ngatisanganei next week nechimwe chidzidzo chakakosha kudai. Mwari vakukomborerei. Zita rangu ndinonzi Tendai Julius, ndiri pano paAmazing Way.